Kaziwe zvakare vanhu vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Kune watanga kutibata mukati mezuva ranhasi, tinoda kukuchingamidzai. Mwari akuitirei zvakanaka. Pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inopindurwawo zvakare neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka nemowo makasununguka kutitumira mibvunzo yenyu yamunogona kunge muinayo, zvinoitawo zvakare kuti chirongwa chedu chiende mberi. Toda kutendawo vazhinji vari kuramba vachitumira vamwe kumamwe magroups emaWhatsApp nemamwe maplatforms. Information iri panapa haina macopyrights. We would wish kuti itoende kuvanhu vese. Saka sunungukai kuramba muchitumira vamwe sekuwana kwamunenge maita. Toda kupindura mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi uri kuti iwo kunhai pastor, pana VaHebhuru chapter 7 verse 1 to 3 Melkizedeki zvinoreva here kuti aiva Jesu? Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Ndofunga takambopindura nyaya yaMelkizedeki, handichanyatsooziva but unenge wadzoka zvakare. Regai tiverenge VaHebhuru yacho yataurwa verse 1 to 3 yachapter 7. Inoti iyo, for this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him, to whom also Abraham gave a 10th part of all, first being translated king of righteousness, and then also king of Salem, meaning king of peace, without father, without mother, without genealogy, having neither beginning of days nor end of life, but made like the Son of God, he remains a priest continually. Saka pane zvakawanda zvinotenderedza Melchizedek pane zvataverenga. Zvimwe zvacho zvinovhiringa vanhu vakawanda kuti anongonzi anga asina baba, asina mai, asina genealogy, asina dzinza, asina chinyi, zvinofamba sei. But also mubvunzo wabvunzwa pana mubvunzo uri kungoti saka Melchizedek ndi Jesu here? Kana matoverenga mateerera patatu chiverenga verse 3 last phrase kuti he was made like the Son of God, which means he is not the Son of God. If he was like, then he is not. But who was he? And why that confusion? Kuti vanonosvika pakufunga kuti ndiye. But chiri kuenzaniswa neBhaibheri, it's the priesthood of Jesus Christ in comparison with the priesthood of Melchizedek. Tese tinozviziva kuti uprista kuimba yaIsrael hwaibva muimba yaLevhi. But Melchizedek ari kunzi aiva muprista waMwari. Melchizedek tinomuverenga kuna Genesis chapter 14 verse 18, 19 na 20 ndo pega patinoona Melchizedek. Abraham akubva kunodzikinura Lot, achitobva ikoko anosangana naMelchizedek. Munotori murodhi mavanosangana. Hatiudzwi kuti baba wake vaiva ani, vamwe vanhu vemubhaibheri vandoziva kuti Melchizedek aiva mwana wanhingi. Melchizedek hatina nhoroondo iyoyo. Achingopedza dhila naAbraham, hatizonzwi futi nezvaMelchizedek. Hatizivi kuti dzinza rake raiva ripi. Hatimboudzwa kuti akabarwa kupi rini. Saka Melchizedek aiva muprista, Levi asati atombobarwa. Kureva kuti uprista hwaMelchizedek hauna kufanana neuprista hwaLevhi. Uprista hwaMelchizedek uprista husina paunotangira, husina paunoperera. Ndokusaka Jesu Kristu paakava muprista wedu, he did not become a priest after the order of Levi. Because after the order of Levi zvaiva nemadisadvantages maviri. Disadvantage yekutanga, muprista mukuru akafa, kusvikira agadzwa mumwe nguva iyoyo kana mazuva iwayo panenge pasina munhu anomirira zvivi zvevanhu kuti zvisukwe. Saka munhu aitoziva kuti kana muprista afa ukatofawo nguva iyoyo zvivi zvako zvaigona kusatoregererwa, which was a disadvantage. Kuva negenealogy yemuprista kwaiva disadvantage zvakare kuti kana dzinza rake rinewo munhu asina kumira mushe, maigona kuti this genealogy is a weak genealogy, is a genealogy full of people vane zvivi kana kuti vakasviba or whatever. Zvaigona kuweakena impact yeuprista. Saka uprista hwaMelchizedek manje uri kunzi hune power. Kristu paakatora uprista haana kutora hweimba yaLevhi nekuda kwemadisadvantages andataura, but akaenda kune hwaMelchizedek nekuda kwe2 reasons dzekutanga dzandataura kuti Jesu Kristu haana mavambo, haana magumo. He is forever living to make intercession for us. Saka hapana patinogona kufunga kuti pamwe ndanamata hangu but mudenga mumba chene hamuna munhu. He is always present. Ndo zvinotaura Hebrews chapter 8. He is always present to make intercession for us. Also, Jesu Kristu nekuda kwakuti iya hatigoni kumuti apa tamubata, tarisai moni vese ava vakasviba. Saka iye anogochena sei? Iye anga ari Mwari anobva kukusingaperi. Number 3, Jesu Kristu uprista hwake unofananidzwa nehwaMelchizedek,
pakuti Melchizedek was both a king and a priest. Veimba yaLevi could not be kings, because kings would come from the house of Judah and Benjamin. But Melchizedek was both. Angari two in one day kuri kutaura kwamazuva ano. Saka it's an advantage for us kuti Jesu ave a priest yeorder yaMelchizedek, because he is both a king and a priest. Kana uine mhosva yawatadza, ari kukutonga ndiyezve muprista wako anokuregerera. Saka hakuna nyaya inonzi inokona. Dai kuri kunzi Jesu anongori muprista chete, kuino umwe mambo. Pada mambo aigona kuti hauchatomboendi kumuprista chidimburai munhu musoro. But the priesthood of Christ is an advantage, because the same judge is also the same lawyer. He is both a king and a priest. Saka kunzi Jesu Kristo atora uprista hwerudzi rwaMelchizedek is to our advantage. Melchizedek was not Jesus Christ, but the priesthood of Melchizedek is the one that became the priesthood of Jesus Christ to give us greater advantages and certainty towards issue dzekuregerwa kwedu nekuponeseka kwedu. Like Kristo akatora uprista hwerudzi rweimba yaLevi, up to this day pamwe tikadai tichidhauta kuti tinoponeseka here, but akanotora hwerudzi rwaMelchizedeki, and hapana anogona kumupomera mhosva uprista hwerudzi irorwo, because haparuna mhosvo. Ndo runa mambo wacho, ndo rune muprista wacho, haruna parunotangira, haruna parunoperera, haruna rekodhi yevakavatangira vane zvivi munogona kuti pakadazo nothing. So please ngatipanzwisisei, Melchizedek was not Jesus Christ, neither was Jesus Christ Melchizedek, but chiri kuenzaniswa is the priesthood. Uprista hwaMelchizedek ndo uprista hwaJesu Kristu. Todaira kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.